Vana baba, vana mai, izvi zvinotaura kuti rwanda rwedu zvakarikeni zvichingamidza maropa saka tisakutora vana baba tichireka nekuchireka mama taita challenge yokuti kana vanhu vakatongiwa muri kunonoka kuita payment vanonoka kuita payment vamwe vacho muri kunonoka kuita payment nokuwana chaiko chaiko kana chikutowana kutotsvinya tobva tatumira zvikonzi vamwe vacho unotoona kuti kutadza kubhadhara zvake ari kutsvinya saka kana wakatadzira mumwe wako kudzidza ungobhadhara unyatsonzwisisa dzidza kuita sei iye makagara pa mukatongwa nzwisisai pane imwe nyaya kuti nokugadzika pabhenji apo ungoswera uchitemesa musoro patichitoziva zvokuti mhosva tikutaura zvekunyaya wakaita sei wakaita hapana munhu ari pamusoro pemutemo tese tiri pasi pemutemo asi panotedza zvinodiwa zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka pombo uri kuwanda mhosva dziri kuwanda kushungurudzika mudzimba kuri kuwanda tiite kushoma nyaya dzimwe dzatiri kutonga asi isiri manguva edare dzakati wandei dzokunetsana mudzimba pombo kuti munosvika pakuti mufugire hembe uchiti ndozvandaitiwa sure he but chakanaka ngatingogara zvakanaka nevakadzi vatikavo idai vakadzi venyu chaivo chaivo kwete vasiri venyu muri kunyatsozvinzwisisa idai vakadzi venyu chaivo chaivo panenge wakasungiriwa saka ini shoti ndapedza kauraizatezera akavhura karura mwana wangu akugaravisaenda nyezi ane nyezi vane vana fomu saka hapana chakapedziswa asi ndobva yapandika mutadzi yangu akure nhasi akazokondibata arikuvatadzi anenge ari ndindifuya chii yarapiwa chechu unoenda kukomarani saka pfuma yekuti aipfuma yakaita se mono nezvinhu zvaamai zvakasimuisa naiwa uchadiwa nokudura kana 4 muri vangari vakadzi ndokudi watu wairekuwachaaaa indurati kuti nyaya yakapa kuti ndinosiya mudzimai wangu ayo panyaya yeunachaukadiba akuapa pane zvimwe zvandakabvisa zvidiki ukazosara zvimwe mombe handinange ndikavapa chikasara imombe neimwe mari yakasara imombe ngani dzakasara mombe vida handina kana vana ndikabvisa bozi pamombe ndoyandada kuapa saka pane kuzotadza kuirana kwatakaita ndo nyaya yazokati zosvike wazobuye kuno kuraita aiva yundo tsake zvozoita nezvekuti kuwana kwacho kuti netsei pane ndangoti ndikazongoita chingobhii kozi mombe dzadaida kuapa 2 imwe yacho yakafa imwe yacho ndakavapa kwandidzosera mangoi raitombodzika pauchaisika
Uziwe namba yokupedza vana kuti namba nduti ingani 7 7 ndivabeka iyi saka pa 7 ndipo wangwachira kuwapa 2 ndada kuwapa 2 tokumaramba ndakavapa 1 imwe achekazofa patapa 1 wakatadza kuira nombokaovha wati mukwacha tatadza kuirana saka takudzosera mari yako yemombe uitsvage memombe kana wazoningira wazoruya wasiri awa wakaramba ndivamwe wacho kana tezva saka ndonya yakanetsa ngakuti zvaramba pfuma ini ndine mwana wavo apa munhu akazowana chama vakaramba zvinapa vakuzvida saka unovapa rimwe andinotsvaga ndovapa rini ndikataura deti ndinganyeka ndinogona kuti hangu kana kuti pa 2 months panongowana wako zvanendaona nchiyo chichiwako pa 2 months asi ndokupai pa 2 months ndangochiti pamwe 2 dzakaita kurapa 1 yakafa 1 yacheka sara pane kuti nandakatowapa ukatobhadhara musadza kuti ndikati ngaimake kufuma ukazoti aiwa takudzosera mari yako kwanidzosera mari asi 2 months ndokupai kumenyate zva unogona kupatsanana sakati akuno nokuti kuti akuno kutotadza kutoita titeka kwedu ikoko next quote tutasara funga tweet tona pa zweni so basina tona right kumora mira ate zora pa binda ate gora zwa nasi ndongo kusakira kumana unaana bwana usipochwa pa sita kwa anduna boga nanti mayangu wachwa suisa chokora bra mkazi woka mbalo mkazi wangu andizimura maludo muda mutara ule mira anzoka misa uboga saka chikonzero chandakamaendesa ndechekuti pandaka mombe ndakabvisa ndichiti mombe yekurora wakairamba ukazomudzosera mari ndikati zvinotasana mumwe wangu nanchiti pamwe basi ndakawira mari yacho iriko kustand kwachakunda kwamama ndosvika ndichitowapa 150 yako uyana ikudari mzwa next quote mswidi ungoenda mkazi wako kumba apa awena awena mai yacho nambu apa kupi togera kutibera liko kutesa ndatava kupi apa mboga mai yake kwabereki wasa saka ndozvakuchizva kutaura apa kwabereki aiwa apa kwabereki wasa waeneipa apa ndaipa na ndonitsoka pani takura mukadzi wako izvezvi kudai izvezvi tiwasangana musi wa 4 takura mukadzi mwazitande ndikumbira kubvunza usafoni ndakuya ne150 wakandipa uyane 150 ndazvimwe zvaona kuda kuona hunhu hwako 150 ndandogona kwana imwe yacho ndogona ndatisangana musi wa 4 hazvoi chaita sei taura kusumudza madzimai ako mubate kumende